kulendi yamakateerera kudai so ndiyo Kulendi TV yacho patinokupa nawu ma-updates nezvinhu zvakasiyana-siyana zvinenge zvichiitika munyika yekwedu. Nhasi ndauya pane nyaya a lot is going on in Zim right now. Pane munhu aida kuassassinata Tendai Biti nezuro akazobuda ave kuapologiza mushure mekunge aexposwa. Ndokana ndakazvitaura zvinhu izvi kuti ZANU-PF ine dzimwe intelligence dzekudhara vamwe vanhu vane maideas aka-expire. Havachazivi kuti mazuva ano technology iri kukurira zvese. Technology inobvondora even pakavanzika. Ndosaka mana kudhara kuna mwana wenzi vakatyorwa maoko vakazotyorwa chakati, but because kwanga kusina technology yekuti zvinhu zvikwanise kufambiswa izvezvo pakangoitika chaitika zvinogara zvafamba ipapo. This guy after nezimota rake iri achiovertake zvaaita neland cruiser yake achida kuno it's like amen aida kurwa munhu nepfuti because I don't even know kuti accident yaida kukonzereswa, but vane matricks avanoshandisa kuti nyaya izongonzi ningi uya aita accident zvobva zvapera zvakatodaro zvavharana. Tendai Biti ndiye wani munhu ari kukwanisa kusumudza kubata munangagwa nenyanga kudai so achita kuti ndirodonha newe mukoti nyaya dze2030 idzi muri kunyeba. Takamboona futi vanhu vacho vamafunders e2030 the likes of Tagure, like Tagure yakatobuda achita kuti inini ndini ndakatoudza ana ziyambi kuti go and look for my loopholes kuti mu extend that constitution ibvumidze uyu kuti asvike ku2030 because constitution iyo yakanyorwa nevanhu saka bvumidza ichi munangagwa atonge kusvika 2030. That was kuda kwashe Tagure achitaura zvinhu izvozvo. Tagure akazobuda achita kuti ai wamanina ndudzwe zokunzi ndiri corrupt nawo ngataisa Tendai Biti is very corrupt. What but Tendai Biti is not in government izvezvo. Tutara vanhu vari mu government ndova tichitarisa kuti uyu ari corrupt uyu ari kudai so ende panenge pane ma records uyu akazodai akadai mwana kachitonzi is the godfather of corruption. But without wasting much of your time this guy ndokubuda akutaura ega anonzi Tendai Hilton Manota ndiye aida kuassassinata uyu Tendai Biti. Ndo babuda chiti fellow citizens, I would like to sincerely apologize to Advocate Tendai Biti for my actions in the early hours of today. I would also like to apologize to ZANU-PF official for soiling the name. Lastly, Zimbabweans in general. It was an accident, nothing sinister at all. Apedza zvake ngangori accident. That's the way they apologize. Zvatopera. Ende anobva angoenda akangodaro zvotopotoshayikwa zvaanoitwa. I always tell people, I remember ndichiuya pana pachitaura ndichiti vanhu vanoshanda mabasa ema-CIO aya I don't think kuti kune mukadzi chache akakwana anotobvuma kuti aroda kuenda kunoroorwa nemuCIO achizviziva kuti munhu yemuCIO because ndiani anoda kuzvara ngozi kunyazozvizvarira ngozi uchiona uchiziva murume wakuita basa rekuuraya vanhu anoita basa rekuabducta achinoponda vanhu achinokanda vanhu kuti gona rezvou achinokanda vanhu kumasango uku munhu anoita kana 5 days kuti azodzoka vamwe vari kuenda vachinotsakatikira vachifira ikoko munhu anenge aitwa akafira mberi. Ndakazvitaura ndakati I don't think kuti munhu ari normal chaiche anokwanisa kutaura kuti ari kuda kuenda kunoningirina. Ana Bishop Masaya Musunwa pavakafa panzi pada kudzokorodzwa petwa by election mushure mekunge MP wavo arikolewa angorikolewa zvimwe zviya akangotsakatika. Why? Because ndo vanhu vacho vanga vari ma-foot soldiers ekuti vaibuda vachinotaura nevanhu vachinoconnecta nevanhu, but akazvifira zvinhu izvozvo. But izvezvo pane umwe munhu wekuti ari kutorara mumba make ari kutorara hope achiziva kuti akauraya ana Bishop Masaya. Kuna vamwe vari kutoziva kuti vatorara vakauraya nana Mbonani Ncube kwekwe kuchigoreriya. Umwe munhu izvezvo akatoraya ana Chitsunge veve vakarara izvezvo. Kuna vanhu vakatonoponda ana More Blessing Ali. Munhu iye anenge akatorara aritonzwa hope dziri kutobata. Monditaura kuti hanzi ayo Kulendi iringoriwo basa iroro uri kutaura usadaro vanhu ende because ndatsika nemunda menyu. Hakuna muZimbabwean akakwana anoshanda basa iroro anobvuma basa rekutumwa kuenda kunouraya vanhu. Unongori munhu akaita sei? Kana munhu achinge ane mhosva ngatorwe nezRP. Ndozvo zviri simple kwete kuda kunyebera kuda kukonzesa zvima accident kuita sei kwacho. Kana uchida kukonza unnecessary accident driver's license yako ngaitorwe yakatwa wobudiswa worambidzwa kudriver zvamuchose not unnecessary accident zvakadaro. Unofunga kuti tingaita nyika ngoti inenge chideuka ropa gore rega January to December. It doesn't make sense at all. Zvinhu zvakadaro zvinofana kumiswa. Hatichadi kusekerera zvinhu zvakadaro. Even izveso right now tikutaura nyaya the same guy ari kucomplaina kuti no we don't want this 2030 nonsense. Look at the Harare CBD now.
tarisai muone zviri kuita mvura. Wonai chete, wona mwana wemunhu, wona mota dzekuita kunyura. Papa kana utone Nissan bvozo wati urara mutauni yatopinda mvura kudai so. Kana une Nissan zvatodhakwa mainjector wotorara mutauni. Ivo vanhu vachikudza kuti toda tosaramba kusvika 2030 mota dzichidzimwa nemvura kudai so. What's that? Ndo nyaya dzacho dzikutaurwa idzodzo kuti please because of corruption yamuri kuita hazvidi kunhingirikina, hazvidi kuti zvinhu zvirambe zvichidaro, hazvidi. Ina handichazive because unenge wakurwiswa at the end of the day kuti unenge wabudawo uchiti tiri kutaura manhingirikina because politics is the game of ideas, nothing more. Hapana kana imwe yakanyanya kungoonesana kuti pakadai so apa munenge matadza apa, pakadai so munenge makanganisa. Izo so they are now celebrating. Lauti muone this Mambara boy, look at him. Tarisai muone, wonai. 2030. Vanenge vachitonga zvavo baba. Vanenge vachitonga zvavo baba. Ndinonzi Tsenenga mugodi free. Inonzi penga udzoke. Asi yega kaipa baba. Kune umwe ari kuzviti hanzi mukoma watsvangirai adzoka kuZANU-PF. Vari kucelebrate, they are celebrating. And I don't know kuti zvine chekuinid here kunzi kunosotesa maZimbabwean. Mukoma watsvangirai. And zvina chekuita nemaZimbabweans. And maZimbabweans haana kana chaangatarisira kubva kune izvozvo. The reason why vamwe vanhu vari kudzokera kuZANU-PF, ndakazvitaura ndakati ZANU-PF yakagara yakanda zvirauro, vakatonyeberwa kunzi mukangodzoka kuZANU-PF tokupai mota, mukangodzoka kuZANU-PF tokukupai zvakati. ZANU-PF kana ichipa vanhu zvinhu izvozvo ngaitange yapa masupporters ayo ari kuhuzumba kuri kutamburwa, endai kune nzvimbo dzakasiyana-siyana kunana Mount Darwin, vanhu vari kukwangwaya ikoko, ngaitange yasimudzira life dzavo. Kuenda kunojoina ZANU-PF inzara, nothing, hakuna chimwe chinhu chekutoti munhu akakwana adzokere kunojoina that political party, but because of nzara inoita kuti udaro, because ZANU yakavhara maopportunities akutorwa nevana vavo. Anashoni Munangagwa anda kubasa chidriver ngirikini Rolls Royce, unofunga kuti Rolls Royce inoita mari, anotoenda kubasa chitodriver iyoyo mutoti shoni utopinda mabasa driver iyoyo. Boss wako iwo wanenge achikuona wake achiona uri musoja, just a soldier. Wakamboona munhu soja, masoja ari kutoomerwa kutenga 323 chazviri kutorema, isi kubalanza mari iyoyo. Wotsona yari kutorwa Rolls Royce, salary yacho yechisoja imbori mari, ari kumboena mari iko zvokuti munhu anobva asvika pakuningira zvinhu zvese izvozvo. But ma-opportunities vakatora ese every opportunity. We understand, we know kuti vanenge vachiita maside hustles avo vanhu anenge achiwapa mari, hazvirambidzwe kuita business at the end of the day. But onaka business racho wati rega nditowo cross border ndinohodha hembe kana chii ndichipinda nepabhodha juti Mambara rinenge chirohwa juti pasi petsoka murodhi macho zaki wati zimra pesi kungosiya mari zvimuforimbo zvavo zvavakagadzira kugarira mwana wemunhu uya vachitorera mari. Unosara nechi mari yacho yoyo ndeyavo futi inospinwa zvese zvimwe zvine zvichitorwa zvese zvonzi zvikadai soita zvazotorwa zvakadai. Unofunga zviri kuenda kupi? Ndakaseka ndikunzwa hanzi madrugs mamwe atorwa, saka azoenda unopiswa. Ndikati hatisi mabaranzi, zvimotaura kuti matora madrugs makuenda unomapisa. Kana maatora hapana kunopisa kwamuri kumbomaita. Ngaiti zvimabida manhingina vanonopisa efeki. Unofungidza kuti akadzungaira zvokubvuma zvinhu zvakadaro izvozvo ndiani? Vari kunyatsoona kuti aya anokosta mazimari akadaro. Madrugs akuyo anenge achitotorwa munhu anenge ada kutoitawo business, marivals onzi this guy is not from ZANU-PF. WeZANU haana chake chaanotorerwa, vari kurana mabusinesses. Obvonzi saka toda kuenda kunojoina ZANU-PF. Fight ingori pakuti opportunity ngaisvike kune munhu wese. Iwewo kana watozviti uda kuvhura chero ingava canteen or anything, safe station, whatever choda kuvhura, mukana ngaingova kune munhu wese. Munhu wese ngaangova free to run a business, pasina kunzi unofanira kunge uri associated kuZANU-PF. Zvikadaro zvinhu zvacho zvanaka. Kana iri nyaya yamatenda ngaapuwe munhu wese ari kungoita company yake, ngakuvawo nema-opportunities akaenzana, nyika inobalansa. Kwete kuti munhu anongojoina ZANU-PF chete ndo anongopuwa matenders, anenge achipa matenda wacho anenge aitotarisa kuti uyu ndeochi haasi ZANU, saka hawane tenda, anoda kungotaimira izvozvo zviri muZANU izvozvo. Saka toti nyika yacho iri kuenda kupi? Ndakatsamwa zvisikunakidza izvo, honestly speaking. But I don't know kuti muchaitorawo sei nyaya dzacho dzese dziri kuitika idzodzo. Without waste much of your time, rega ndiro pasi cause zvakawanda zviri loading.
Gandiba ndangozivisa vanhu kana uchingori muSouth Africa uchidoregisterwa company ubvavhurwa FNB business account usina work permit kana kuti study permit. Mazuva zviri easy. Pane company inonzi Education Research inotungamirirwa nana mukoma Owen ndo vanokwanisa kuvhurira FNB business account nekuitira company registration. Prizes ari low. Contact him, namba dzavo idzo, nyasorova screenshot wotaura navo, vanokubatsira pane zvinhu zvako ende aumbonide kufamba kuenda kwavari kwete, vanokuitira vari kwavari ikoko. Saka garai mavabata.